video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. You know what? My way. The first pasa I saw, because in Nini I play in Bari. A lot of my friends are in Bari. So Bari, Ndoko Antaka, the first pasa where I saw Kina, Sekalas, Najalav, Pami India. Na 26 to Majubek Maguzia. Pakatwa pasa na India, Babu. So Shamarika, that was so beautiful. It was like an open mic session, but our fan hour, Vandataura, Wakabuda, Wakasanga, Taska, Iowa, Pampasat Panimas, Tewa. Asi, Unko now my platforms Akadaro, I would eat Savano Kadaro. And they at this name, Kuti, Sekalas, Kina, and the late provincial hero. The genesis of your story, Yakatangiroma Pasa. And the movement that you say no Tangiroma Pasa, because no foundation here. Dokune raw talent as it is a golden platform. But when I want to see so much, I forgot my youth apanduka. I want panduka. Entertainment industry. Saka ati achoka ingeenda kuperforma. Saka bali rekimanjika some not messy. Some parents are quick to judge. But guess what, Mama? Guess what, Daddy? Do parabuda master seka. Atustola zokunye pavesi ndo tarisa yesema kuimba. It's a platform. A platform. That is what these people need. That is sakavera no organize mapasa. That is the creative minds I'm talking about. Mona my youth say that they are very intelligent, creating platforms, coming up with initiatives. Ekuta sego enezere aiwa. Ekuneza newanere aiwa. Ekupromota art edu. So they are expressing themselves, and I respect Munesesano organizer pasa. Though I'm against some of the things which happen there. Oh yeah, okay, since pasa, just like any kote pasa cheti. Ngawa mchato. Debate correct. Ngawa mchato ngawa bungano. Pano saka pano furano kasena. Apana age restriction. Animuona. Saka pano maruputu fujiga. Apana kama mwana kuchikoro. Saka ndo zinozondi ndo ndakaona kuti okay. Sapada kuti pagadziro kanu kuti chi ati infringe on the rights of others. Because this talk about the constitution. Pamwe zimiti singaziyeka but ukona kama nakani grade 2 ako krude yabo. Saka uzokutoti wakatofunzwa nevakuru vemtemo kuti kama nakakrude kaka urikona yatohondo. Saka munofana kuziya mtemo. Ndoza ndinongotaura kuti saka zvinoda kuti muchiorganize zvinhu zvaizvo. Zvinoda kuti mubatsirwe. Muzive kuti mapurisa anozvibvumira here. Okay. Because nyika nenyika ine mtemo yayo. Okay. Whether one ntakauda kana utakawasauda. So yeah. Okay. I want to move to something Chamari very particular or that you are very familiar with. Broadcast. I remember when Zimdancehall was still rising, you were smuggling Zimdancehall artists onto your radio shows, of which those were like political shows. But I was smuggling them. Yeah, you were smuggling. I know because I was there. Okay. Can you tell me more about that? Yeah. You know what? That to me it was like, okay, when I handle shows, I handle hot shows. I'm not beating my own drum. I'm supposed to read the ngoma. Pandino bata hurukuro ndononge kuti ndinonyasodzika nayo. Ndo mataura ndikuita. Saka pandinodzika nayo ma followers anowanda.
Saka whether a political program, whether a program whether a program yekubika tova taridza mangoma uye asikuimba zvenyika kwa akuimba song yake asi mainzwi wapai so and mazona saka that was my only way of saying kuti handi muno ndiri paredio saka ndichasewo ini aiwa pamabrekere kanongoridza mangoma apa ndichitaura zvepolitics zvenyika ende munese munoziva vaiterera kuti ndozvataitoita so because indoshamisika nemunhu asinganakizwa nemangoma because remember Zimbo flavor ndiyanga iri nguva yacho manje amai we raita kutapira saka yaita kunge amene kwandave manje ndichiona kwabuda mukila tea kwabuda self-shots kwabuda ndingi kwabuda chi vandisina kutaura haizi by design makatowanda makapenga mese ya openness movement makaitanga ndimi movement yenyu and you see what I'm saying Oscar, radio. So it's not smuggling. Smuggling is the wrong word. We're promoting in our own creative way. No, it's intelligence. You are smuggling a music or show into a political show. It's two things. But okay. You're being clever, right? We are a pipeline. All right. Okay. Unbelievable. It's the truth, yeah. All right. Can you tell me the role that radio played in pushing the agenda of Zimdancehall? I know it was hard for them to be played on radio because most radio stations, radio the quality is poor. So how do you invite it's obscene? Like, can you tell me more? You took it upon yourself. It was difficult. Yeah. Because that type of music, it's unfortunate. It's not all words. Get me right. Yeah. Radio stations, your duty per se is not to. I don't believe your duty is to demoralize people. But it's to uplift and act as a pipeline. That's all. For the underprivileged. Because radio is not for animal chetega. Also, I was not very much with us much. Do angari wa fana angwa. Neni wofu. O teta say teams week. The voice. But takawana ma ni music ndika mukuti ara reads ko yoko. Ukuti kuma classics. Poor quality. Mugimba zinyanga. Andosona. Zaindi boa. Zaindi semesa. Because operation true. One kuti imi msadaro. Because and ndinokumbira zvangu. If you watch this, don't say this is politics and this is ndikumbira kuti government chimbo support my youth. Mungu wabazira. At this politics, mungu wabazira. Ma arts momo nchona utika pamagoronga vachabva nchona utika makona vachabva ma drugs because tiripo kama background panoda kuti mupaone panotozikana nesu topafamba background apo asi ngoda zvakawanda ngobatsirwa chetu chi movement antasika kuti wabatsirwa vari ma groups zvinobatsira one ma holes esakavhara ma swimming pool ariku mapaka ya zvinoto asi kumaintainwa kuma youth manje ndo ma platform avo vachita ma theater avo imomo vachita se vape nononge kupanana dama. Alright, so Patiri now, is radio still doing enough? Right now, okay, yeah. During that time it was difficult because there was a lot of resistance and even the playlists would not incorporate such type of music because they consider it barbaric. Some, I even have testimonies of people who I spoke to, music in the little did they know that it was a mustard seed which was going to grow because it was, it's just people expressing themselves. And in their own creative way. You see? But Oscar, I just want you to get this.
is the radio really doing enough? It's not doing enough. For these youngsters. No. I know playing the same artist kungoramba chiriza the killer tea uchiramba chiriza sekala uchiramba chiriza silent killer. It's not enough. Let's hear their need voices. In the radio station need to my need voices. Because wakana cha radio station yakuzokoroza artist sereka. Apa nzikuitika. Asema pane zvinoitika. Ndozokoroza. Oh. And then we know anoshanda mu industry that makona song yakuramba ichiplaywa chingoplaywa panenge chinziri pa rotation nani inenge yanzi hit nani wopatwa survey nene radio you that aiwa song yani we agree to that. Sometimes they do their surveys, it's correct, but you know what, apamuna zingatire mangoma, it's just a few 20% if I'm not mistaken. Mzibaba zingatire mangoma, the rest mangoma egega, no matter a pastor, minister, ningi kana uti bishop kana uti, because it's the vibe, it's the story. Listen to the story. Aruti chiko. The unheard voices. One of my express aruzita. That's the greatest gift. Atimlinziza. Though the expression, it's a blessing. But my radio station zedu manjega. Get me right. Mapinda in my vampirical tendencies. Okay, we can tell you muchishona. Mapinda kama yakasina unaga futi. Because vanoridza acho vanoridza tokuchena nokuridza mukubatsira zveshuwa, but pane vari kutora pfuma manje dzivafana. Yeah, indiri journalist, saka makasanitereka, saka ndichingotaurawo ai tisiri family. Ndakazotaura kudhara but tiri family ka tuchengete mapo dzedu tongodzichengetandika kuti ma DJ mimi ka vari kuma radio station play the music. Uda kutonyorwa, uda mari kuti ndauya pa interview, uda mari mari. One question chava yakunyoraridza, mari yanga chiuya kwauri kana kuti yanga chienda ku station, andikona kuti nyaya chakunetsa, saka regedza izvozvo nditerereka. Wanzwa machinjira ita nyaya in 2 minutes pawafunga kuti iwa wina ka ausuzoti. So those are contribute. Let us be professional. Ima artists kana msina kuregister kuzimura, you're wasting your time. Music yako chanamba chingoridzwa kumba ikoko, ungati ndikuwanza zvako chanamba chingoridza bedroom yako imomo kuma station iriro kuda register kuzimura. It's very important for you. Wa register kuzimura uchapiwa number yako andika wendisa music yako kuma radio station, auchatonyora yamu library yako wakupiwa maroyalties ako. Maroyalties ipfuma yaunoona pabasa rauri kuita hama yangu. Manje wangorasa talenta. Because imari kayo. Kuimba kwa kuita kwayo. But mukurasa wamo akuna wanenge washiba here. I don't know with your experience. Yeah. Because muna kana kutoka pusaka anobirwa. Hello. Hello, wangopusa chiro wangokozera. Unochaze? Unobirwa. Right. Saka wafana Zimdancehall. Don't be desperate. Because muzimbabwe machirika mune vanhu vakasiyana siyana. Mune dzimwe boys manje dzimwe dzinobata mari. Yoto vakomana tudiki tukangwara tune mota tune chichichi. Saka tunouya kwaurika. Tuchita madhiri nemi. Andapinda ndakutengerwa fashion chichichi. Wakutengerwa fashion. Saka asikutarisa kuti chi input yaari kuisa. Atombozizvo. Because marino haibve pakuimba chete, inobva paibve pama endorsements, chero pa image yake ichi kuti okay chinhu chandingi. You see what I'm saying? Saka atodyirwa mari nemaheti asingaziye, munhu anotogadzira label asingaziye, vozoibaranzi audzwe ibusiness kairi. But manje vanhu vanofunga kuti mangoma ndaenda norekoda mustudio, that's umwe atogumira ipapo because aziye business. Wow, Zimdancehall stories. Chill, ikuratidza ma true stories. But wakadisa chikwata muvengi wangu. You go die broke. Zvinotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Chill, kana slang, kana fame, kana mangoma anotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Chill, kana slang,
kana fame kana mangoma. 1 video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my G zvobuda chero.